vachisanganisa zvinhu vachiti vakaona 666 voti no mark of the beast. 666 is not mark of the beast. 666 is the number of his name. Saka mark of the beast, 666 name of the beast, or that's the number. Ndokuchikemdzai zvakare vanhu vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor. Mufaro wangu tasangana zvakare pachirongwa chatiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tinayo inopinduruka neumbo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Saka tiri kukurudzirai kuti nemiwo makasununguka kana muri kuona paFacebook, just drop your question pama-comment section. Kana muri kutepa WhatsApp groups 772918335 ndo namba yamunotumira mubvunzo wenyu tichiwana nguva kubatsirana. Mubvunzo wanhasi uri kuti oko nhai pastor, chii chinonzi chiverengo? Revelation 13 verse 17 to 18. I'm hoping kuti munhu abvunza mubvunzo uyu akakwanisa kuwana mukana wekuteerera kana kuona series takamboita pataita inonzi the mark of the beast. Vasina kukwanisa kuwana mark of the beast, please go on Mandara SDA Facebook page. You just type Konai Pastor pasearch yacho Konai Pastor, what is the mark of the beast. Takaita 5 presentations ataedza kutsanangura chinonzi mark of the beast. Hatigoni kuziva mark of the beast kana tisingazivi the beast yacho. Saka takatanga kuidentify the beast, tikaona kuti the beast is a fallen religious system. To be very specific, it is Catholicism. No inonzi the beast of the beast, koita the number of the beast, koita the name of the beast. Ndo zvandira kuverenga panapa pa verse ya Revelation 13 verse 17 to 18. And that no one may buy or sell except one who has the mark or the name of the beast or the number of his name. Here is wisdom who has understanding, calculate the number of the beast, for it is the number of a man. His number is 666. Saka nguva zhinji ndosimbangu vanhu vachisanganisa zvinhu vachiti vakaona 666 voti no mark of the beast. 666 is not mark of the beast. 666 is the number of his name. Saka mark of the beast, name of the beast, or number of his name, zvinhu zvitatu zvakatosiyana. Sandro abvunza mubvunzo ari kuti chii chinonzi number of his name. Ari kunyatsoziva mutsauko wekuti mark of the beast is not the number of the beast, neither is it the name of the beast. Zvinhu zvitatu zvakasiyana. Saka yaari kuti chiverengo chechikara, the number of the beast. Sekuona kwataita panapa pari kunzi it is the number of a man, it is the number of his name. Saka gazigari zvazikamwa kuti namba iyi inhamba yezita rechikara, kana kuti inhamba yatinogona kuwana kubva pazita rechikara kana kuti patitle chikara. Ndo patinowana chiverengo chechikara, patinoona the number or the number of the beast. Saka sekutaura kwandaita kuti it is very crucial kuti mudzoke kumashure munosecha patakaita mark of the beast kuti muzwise the reasons why the Bible, or we are saying the Bible says the beast is Catholicism or the kingdom of the papacy. Zvatina nguva yekuzviita minutes matatu atinawo, but for interest kuti tikwanise kupindura mubvunzo uyu, please just get it for now kuti chinonzi the beast is the papacy, umambo hwechipapa kana kuti hwechikatolike. Saka umambo ihwohwo hunoonekwa pamusoro pawo unenge huine mutungamiri who is the pope. The pope anodeclare kuti iye he is the vicar of Christ. Kana achiti the vicar of Christ, the vicar will be Latin, inoreva kuti he is the representative of Christ. Ndiye anomira panzvimbo yaJesu Kristu panyika panapa. So in the Latin, which is their original language, vicar of Christ ndokuti vicarius filii Dei, no title ya pope anova mutungamiri wehumambo uhu. Saka bhaibheri riri kuti zita rechikara, namba yechikara ndo the number of his name or of his title. Saka na title yacho iri vicarius filii Dei, bhaibheri rabva rati let him who has understanding calculate. You have to calculate the number of the beast. Kana kuti you have to compute. Kana makutarisa acho rakanyatsotsvaniswa chiGreek rinoti compute, calculate, add, uite come up with a number. But uri kuzvitora zvichibva pazita rake because inonzi the number of his name. So it's a number which comes from his name, but you need to calculate it. You need to compute it. Saka vicarius filii Dei patinoti paipa ma-Roman figures, okay? Patinoshandisa ma-Roman figures tichiti V is 5, I is 1.
mukaita iyo vicarious field yekuti v is equal to 5, I is equal to 1, C is equal to 100, A has no value, R has no value, I is 1, U is the same as V, it's 5, S is no value, Philly, F is equal, is no value, I is 1, L is 50, I is 1, L, I is 1, D is 500, E is no value, I is 1, ukadzieta idzodzo kupa 666. Saka Bible ratipa clue kuti kune chinonzi mark of the beast, koita chinonzi the name of the beast, koita chinonzi the number of his name. Saka number yeye ndo yanzi, this calls for wisdom. You must compute it, you must calculate it, but it's a number of his name. It's a number which comes from his name, and the name or the title of the beast power is vicarious fidelity. We are the vicar of Christ, we are the representative of Christ. Those are zvitaura iwo zviri pachena muzvinyorwa zvavo, nyange mukaenda mukatekism, mukaenda papi, they are very clear and sure about it. They claim that the Pope is the vicar of Christ. So Bible here calls for wisdom. If you want, you can calculate the number of his name. Saka ndo panobva number iyo yokuti 666, but sekutora kwandaita 666 is not the mark of the beast, it is just the number of the beast is something else. Sekudzidza kwatakaita batsirikana, Mwari atikomborere. Amen.